Ndini uya na bebe wangu. Takagara mota medu. Ndakanga naye kukudza izita. Takagara mbiye medu. Tichidla mpunga wedu. Chingwa nemajusi edu. Tikapedza toguta zvedu. Topinda mumba medu. Tosuka ndiro dzedu. Toenda pabhedhi pedu. Tonoita kakadho kedu. Tunosimbisa kanumbu kedu. Baby, you're too much. Nubu hombe ndiwe. Hanzi tichisimbisa kanumbu kedu baby. Guys, I didn't say that. It was a guys, nanchiimba guys, it was just a rap. It was just a rap. Baby ka. Baby went for beat, baby nachingoraima nchingoenda baby. Tuvona uyirecord. Eli ngirege tidle mpunga wedu tite zvataimba. Tidle mpunga wedu? Sakanganiswa maplates. Sakanganiswa kadro. Hakuna kwenda mabedha, sinuska maplates.